I'm sorry, you are dying. You can't make fun of such people. Yangu yakamira kudai. Ndakawari wani murume muna October last year 2024. Awara wakangoda kuti ndine musoro. Ati ndine musoro. Usiku akabvanga ndimusa pakati peusiku. Haachatogone kuvhura madziso. Tsinga idzi dzirikuratidza kuti munhu watobhuloka. Saka mushama ndakarohwa ndinoenda chechibhecheni dzemweka. Ndakangozvifunga ndakandamutsa vana vangu ndikati baba urudini uri kuvhara. Foni yangu yanga isina airtime. Ndobva ndatora foni yawo baba ndabuda. Ndaenda sendoda kuenda kushereji. Pamba nditi ndinongogara nevana mbuya vari Harare. Saka zvadaro ndakabva ndangoenda pandakaenda pasaidi ndobva ndasvika ndafonera kuna baba mumwe watinonamata naye. Ndikati mukomana urudini uri kuvhara. Hazvisi kuzwisisika kuti chii chiri kudini chiri kuitika. Ndopakabva auya pavanini yadzadza kuma1. Ivo kumuka kwandakangoita ndakangomuka ndakapfusa moto kwakuisa mvura pamoto. Sevanhu vanoziva nezvemweya ndakangoziva kuti mvura ichadira. Saka pavanini anongonoka vakabva atouya vasvika kwatodini. Tobva tamutakura kubvisa mubedroom. Anga asingachadi unofamba kana kudini. Tatakura taisa mudhaini. Tamisa mudhaini. Vakabva angotanga kudini kutobatsirwa ipapo ipapo. Akatsiwa. Zvihazi kunamate vachi munakutora mangwana chini mutseni pachena. Nasi tochiona kurara pacho. Kubva ipapo ndipo akabva afuda kwatosimuka kuti vakuenda kwatodini kwatogara kunze kwato ndakangokonisiya kutora minamate yangu kwatodini kwakumupa chingotani. Then tingodaro mune nyaya dzaingotaurika dzemaringe nemusha magarire mamirire ezvakangoita pamusha pachedu mungone nyaya dzaingobuda asi sekuti iwe unonga wamuora kuti uzvipasise kana kuzvitaura kuti inini panapa kana kuti zvandosangana nazvo zvakadai zvanga zvisingabviri waingokorera uchingoti pamwe zvichava kana kuti vanhu vachadini vachanyara. Tangoti October iyeye murume wangu achindoita right mbichana November tete akabva ashaika sekondizviri mumba mandakarohwa. Ndobva taenda Harare ndobva Afrika tete kwatodini kwakudzoka kuchechi kwatinongoenda dara harina kudini harina kupera. December 24 December wakangotanga kuti tikabika chikafu vototanga kutodini kurutsa achani. Ndobva tangoenda bawanini anga uya kubva South Africa. Mukoma chini zvemunhu ngamurudzikira kudai akati munini handipana chandinoziva. Ndikati asishuwa bvunzai because zvese zviri pari izviripo ndoshaziva kuti chii kuchipatara waingoenda kukiriniki pamwe zvizimasisi tangoshingirira asi zvirungobatwa zvirungobata kusvika murume wangu akazondisiya musi orifumiri asi paiuya vanhu vachiedza kubatsira wechechi wekunze vachingotipa mazano kuti munhu unoita chii zvinaya. Mese mataingofamba taibata baba mukuru ndiye ndakazviota murume wangu kumashure anga asikazviziva paakazonga achitanga ruchananguri rwakanga wakachitsananguri asi nhau iri kubata neusabhuku mubati. Inini baba mukuru wauya December akabvunza kuti zvamuri kufamba muruzwe auzwa munini akarwara tatakura kuti tiende naye kugonda. Ndikati ndushezo kuti murume wangu daurerwa nyaya yekusabhuku ndisabhuku here wakabva ngokuda kunze hana mhinduro yaakanipa. Meiye yetofunende kufa kwakaita murume wangu kufa kwaaita pakachifona iye akatoziya atotaura kuhama kuti nini kufa kwandaita ndauraiwa ndii. Taiga murume zvakatonaka ndinoziva kuti pane dare ratogabva kumashure ndipo ndakachizodaidzwa mumba kwauchitaurika kuti nyaya iri panapa nini custody kufa kwaita ndiri kuda kuti ndauraiwa ndiani ndiye mukoma. Handina comment ndakaisa handina chandakataura panguva yechirene asi vakabata mwana uyu ndiye akanga achituma ndikabva kuzi taura ndoda kuti mutaure kuna mukoma. Mwana umba yese yakaungana mwana akati inini mataifambe mese navanhu taibata baba mukuru. Wanatete nevazukuru vakaedza kubvunza kuti Proud zvarotaura unozvimirira here akati nini ndinozvimirira ngekuti mese mataifamba ndizvo zvaidini zvaitaurika. Ini ndakangopindura shona yekuti nhau iripo ngeyekuti madzikabanga yamatundura vanhu vavo asi vana ndivo vanobatwa nechini nemhachiri. Nhaiwa iri panapa ngeyekuti vanhu vadini ngavafambe vanhu vakandokomana vari mumba vatozi kufamba vakabuda semhuri vakaenda kufamba
wakadzoka nemhinduro, wakaenda kwechipiri, wakaenda kufamba uchingodzoka nemhinduro. Pechipiri pacho pakazi endai motore ivhu repafiwa muye naro tibudise tega, havataure mafira adini aita. Vakangotsika-tsikwa avo vakanga varipo tete pana tete nhamba 3 nababa mumwe mudhumisi wakwakomana wakanga vachitaurirwa nerudo kumashure. Saka ndiyo vachiti saka ini yetonyarara here yakadai, isusu dai tawana mari daidini tafamba. Ndikati munoda mari yekuti mudini mufambe? Vachiti tane nhamba dzotapiwa dzevamurenji, saka takafunga kuti isusu tiendewo kunani kuna murenji. Ndikati aiwa zvinesimba imi chitsvakai kuti munoabata here mari ndinodini ndinotsvaka mari chitsvaka upenyu hudini hautsvaki. Honai dambudziko rendasangana naro asi vakabva vatsvaka shuwa nhamba dzavamurenji. Vamurenji vakati dini uyai, vakauya kumba kwacho ini handinobuda, ndakangosara ndiri kumba. Vakauya nemhinduro vakatoti vamurenji vataura kuti vasvike pachini pamumba, murume wangu anga aigwa friend. Saka chitatu ndokuya kwakaita chini vamurenji pamumba. Wauya pamumba ipapapo vamurenji vakatanga kubata bhande shuwa vachobva naro now hainobuda futi chini ndokusabva vobva vangoti alright ndakungokupai zvekuti musave muchishandisa kuti ndinoona kuti dare rangu riri ndinoripedza sei, asi ndoda kuti muunganise chii semhuri. Ndokubva vaenda after 7 days ndobva vakadzoka. Mwana wanga uda uchidzokera kupi kumabasa vavangoshandirwa semhuri panguva ichena. Wamwe wakagona kusununguka kuzoendai munotsvake chini mari, asi baba mukuru wakazi hauna kwaunoenda kusvika tasvika pamba pako tine zvatoda pachii pamba pako. Then vana vanini vakadzoka nanatete vakagadzirirwa kadini vakadzoka. Baba mukuru achibva adini aibva asara. Wagere chi7 vamurenje vakauya wakaenda kumba kwavo wakasvika wakabata zvavakabata. Titoripo pamba pacho papapo asati adzika dhere chi7 mutone zvimwe zvaakatotorerwa iye baba mukuru wachiti ndakanga ndisingazivi kuti ndopazvichadiniba ndopazvichasvika. Asi pese apa iwo wakanga wachita vana mari wakasvika wakazokumbira kudare kuna murenje kuti ayo ndiri kukumbira kuti mutibatsiridze, pamunonga matibatsiridza wandiri kushandisa mari dzavo munonyora pasi, ndikanga ndadzokera kubasa ndokushandira mari dzenyu ndodini ndodzosera. Inini mari ndakabudisa ndikavapa semhuri ndikuti handichaitiri kusaidhi rangu asi ndakutirawo nevana vangu kuti vanoda upenyu hwekanaka cheni mangwana. Wakashandirwa shuwa wani mari ndikabudisa ndichitopa tete kuti tete mari yangu muriione, vana maigura mungaripa mari yangu imurudini muriione, mari ichingonyorwa chini pasi. Vangu vakabva vangoti kwenda kana atorerwa zvaakanga atorerwa kumba kwake haana kuzombobvira agara azodzoka pamba kuti achiti vanhu woye izvo zvinhu zvakamira kudai tinorongana sei nekugadzirisa zvinhu zvisina kumira zvakanaka mumusha. Wakabva vangobuda kwakutodini kwakutenda. Ini ndobva ndachiti kuna baba mukuru wamweni second mukomana ndikati vamukuru nhau hayandinoziva ngekuti mumusha kana mabatwa urombo kazhinji chikwambo chinonga chaiswa mumusha, asi chikwambo chikanga chaiswa mumusha chinoenda kopedza nevasina chini nevasina mhosva. Madini kunga magara pasi kuti nhau hayi igadziriswe idini ipere. Vamukuru vakatsika-tsika akati ndichona zvekuti vangodini vangonyara. Ndikati alright mari yavangu yakashandiswa ina kudini haina kudzokera. Kechitagara ipapo wamurenje akataura kuti naye bhuku iri ndiri kuona musharukwa wakatanga nebhuku iri wakafa, asi hamunozvitsvaka inini nekuti hamunamufambira kuti anga ngekuti anga mukuru. Munhu wakafa ngenyaya yebhuku. Murume wataunganira futi nhasi panapa muri kuchema uyu tiri kuona futi wafa nenhau yechii yebhuku. Saka bhuku renini rakadini rakasvipa ruda kutanga kutomboshandirwa nekuti izvozvi zvikazakamuda kuti murongo kana kuti wamunomisikidza kuti ndiye sabhuku ari kudini ari kufa. Saka bhuku renyu roda kuti rifambirwe rigadziriswe ngokuti midzimu yadini yafuratira. Oraiti titori mudare mumba mukuru wakabva azodaidza village assembly nemamwe makomiti ndobva vataura nhau yekuti musha wedu isusu wakadini wakasvipa. Zvakasvipa isusu village committee indimi ndakusira bhuku zvese zvinonga zvichidiwa mubhuku munonga muchingobata. Wakada kuedza kuisa inini ndikati inini handina chandinokwanisa nekuti murume wangu inhauwa yebhuku raafira. Saka nini chandinofara ndicho kuti ndimire umwe wangu aruzi wafa ngebhuku iri ndinomira ndichiti ndiri kudeni inini handidini handipakwanisi. Komiti ndiye yakabva yauya zikazi ndotakusarira chini bhuku, asi komiti haina kundirasa yaingoti kana paine chingwanga chafoma waingobvunza nokundoti ndini ndiri paumba handisi sabhuku ba asi ndaingoita zvaingoitwa paumba mbuya aripi ari.
wachingondibvunza toita sei ndikati imimi batai wakuru wandoripo muromo unonga munoti zviri zvinonga zvichidiwa kochiwa waingoita zvinhu asi mukati ndasikadini ndisingafani wakandifonera tida zvakazvakazvakazva ndikoti ayo batai nhindi ndiyo munodini wamunoshanda nawo kuchizokuda kwemainputs apa saka ndishamisa ndechekuti kumashure 2022 murume wangu asiya basa paSouth Africa pakaitwa mavhotsi akaitwa aitwa kudaro pakatofonwa nditori mumba zvichizi tiri kukumbirawo meseji yakabva kuna chere ichizi tiri kukumbirawo something hii murudisa bhuku hapo asi mimi muruzi ndimi editing mumbori panzvimbo pamwepo tiri kumbirawo madetails enyu pane zvirova kuti mupiwe ndiani ndi-MP wabenzi paparosiya wabva tosenda chini madetails ayo saka mainputs aingouya ari muzita rangu remurume wangu auya ari muzita remurume wangu ndakataura kuna baba Roro ndikati baba Roro hongu iwewe uri mwana asi zvauri mwana wakabata bhuku ndimbuya Mtinhimi nyange ari kurwara asipo asi une bhuku ndimbuya Mtinhimi vanhu vangu vachiuya koripota nyaya dzavo vanouya paumba panavo saka zvotoita ndezvekuti bazi nemadhumeni toda kuti murime moita zvatakupai mainputs akakwana moita toda kufambira chizoona mafield day saka village rakabva rauya maproduction aibvauya kubva vatoronga ndotobvisa amwe mabhegi ndotorimisa munda iwowo wambuya village papesepo pavillage ndonouya kunondibatsira kurima bani mutaura nyaya yenyu yekuti makatanga zvamakatanga asi hawachadopedza saka zvadaro ndipo paakuchibuda nyaya yekuzi inini ndiri chini ndini sabhuku mainputs aya akutotora akubva pandinogara kuendesa kune rimwe village babangu rakapewa westende kwaanogara asaka amurenge ndipo ndakachiti inini kunoku ndianetseka honai hondo yakatangwa vanhu vese vabva vandiramira musha wavo havachadi kana kuda kuziva kuti zvinhu zvanga zviri kuitika kana kudini ndakanga ndine project yangu dzembudzi dzakafa panguva cho dzakafa 5 vamurenje wachibva watondibata akati mhai taona pane zviri kuita pamumba penyu papa regai ndimhanye ndikadziseka wachibva yavhagwesa zvakanyimbuya ndati dambudziko renyu riri para dambudziko nderekuti ndakupurirwa musha zvakatangwa mumusha macho hazvina kupera saka ndataura namurenje wakachiti imimi nauhwai kuti ndigone kubata semhuri takanga tapiwa 3 months dzekuti tiungane kubva apo papo ndabhadhara mari yangu handina kudzosewa vanhu pana akazongodzoka kusvika nanhasi asi matambudziko ese akunangana nini saka ndangova kuti inini semunhu uri kuchema hwani kuti nditi ndingotora umwe kuti ndiuye ndiyananise kuti pedzadare ndongozi ndikutonga musha saka ndakangoti aiwa nini regai ndiendewo mberi ndopiwawo solution yekuti ndigonewo kudini kusunungurwa nemhuri padare rakadini rakatanga mari yangu ichidzoswa tinongoti gagaga zvakawa tinaiwa here kuti pana zvakamboitika musha wana murenje wakauya pamusoro ichanga mbere mutasa pamusoro yemakurukota handitenderera hangu padipo ndinotaura kuti ndiko pasitipo handiri right mambiri ndinoitwa Aaron Mtinhima right mufamily medu ndini mukomana mukuru ndakwere mumba medu pane wanga uchizakukodza makumbori apo ari apo pane muzukuru aifanira kunge auya apadhuze pacho apa akanga aripo pese pazvaiitika handiti maona right tingati musi wechitatu ndopendakaona samanisi iri kuuya yakauyawo hayo nevangu vatumwa handichatauri mazita tingatenderera vandasaina ngayakudzokera samanisi vatingazivi kunosara naye uchizoya naye kudare kuno nhau iripo irikuitwa ndezvekuti pekutanga ini ndandisingazivi kuti ndiri kutaurwa nekuseri sei ndadaro takauya muna December wegore rapera ndopatakasvika munin'ina ari kurwara vatasvika baba munini aripo nevanonhwa vechechi wangu varipo saka ndobva akarara kati pamunini chii chiri kunyoesa zvikazaa musoro ndimusoro utema hausi kumira bakudini kutema ndobva tatorana nababa munini vatabuda panzi tikati pamunini hapana kurwara kungodarika hapo munhu ngaende kuingiri kuhospital uyu baba munini unodrive ndobva akumbira mota kumanext door kwacho aiwa kurwara ndiri kuda pekuti pane pamakabatwa inini zviro kukatorwa zvinhu kumba kwenyu
mukachidzokai tizopedzise. Mukuona zvakaitika ndezvekuti takati pane musha wana maiyo wabereki uri pane done nepamaini handiti mubasa ndiwo ari kugara muyadhi. Ini ndiri kugara kumunda kwewabereki ava vari kugara payadhi. Saka payadhi pacho ndo patinoberekwa tese. Iwo vari kugarawo zvakaita apa. Wakauya auya akati ngatipinde mumba, toda kupinda mumba mani mewabereki venyu kuti mabasa. Tikapinda mumba macho right, kukabatwa zvinhu zvakabatwa hazvina kupuwa zita. Handitika handizivi kuti chii chakabatwa manditika hazvina kupuwa zita vaizvo right. Zvadaro ndo vatazivo right. Zviri apa ndezvekuti tichazoenda kuti kumba kwani kwenyu handitika kuti pane chidistance kubva pandakugara nekune munda wawabereki wacho vandikugara. Saka ndakachizoti wakachizouya chimwe chinhu chiri honest ndechekuti awa mainini ava tibatsirani pamwe ndikatenderani panenge ndinoda kutaura. Ndinoda kutaura pekuti pawataura penyaya yemari hatiti muri basa. Ndibatsirei kana ndirurasika. Ndekuti kana muri kufamba nenyaya yacho chimwe chinhu chakazoitika ndechekuti handimati makaenda kwana maiyo mukabatwa zvakabatwa kunge wachienda kwenyu kwakabatwei. Inini handingakwanisi kuzvisanangura kuti chii handiri muri basa. Wakati imimi baba nekuda kwekuti manga muri kurwarirwa handitika makadaidza muprofita ndozvakataura murenje handitika akadaidza muprofita. Saka muprofita wakamupa zvinhu zvinenge mazai mukacherera pamukova zvikazochinja. Muruzizwa ndozvaakataura zvikazochinja. Handiti muri basa ndozvaakataura. Saka ndozvatabata izvi. Ininiwo kune rimwe side pekutanga pacho ndandi kurwarirwa nemwana wangu achigwinya handitika. Saka ndakatoti solution yadini yauya. Handiti muri basa right. Ndochikuti mwana aite zvakanaka. Kechipiri ndine mukomana watouya uri munomu uri kutopemberawo nenyika kuenda. Handiti mirai mukoma maiyo vari kuti pane zvakanzi kuzopedzese mushure meko vandimataura mazai chii zvikazochinja kuti asi kunzi pane zvamanzi muzopedzese zvamusiri kuchadini uchaita cooperate imini ndio patirudini patiriuraiti zvakaita kuti zvavari kutaura iwo ndiwo wakavharisa. Handiti muri kuona ndiwo wanga vari kugrupu. Inini ndandaita senge munhu waakuzi hapana wandafarira kufamba padhuze nemuro yandikuruzizwa ndanda kusaidwa mundega pamunini munini wangu ndorasimbonemba medu handisvika. Ndiwo wakatora nyaya yacho kubva waisa kufamily yekwamudhinhima yese handisvika right. Ikoko ini ndanda kuminority iwo vari kumajority ndokwawangu vari. Saka vachichitaura wari ikoko pakawane matukano. Iwo ndo waitituka vachibiza mhiri kwaZambezi because ndo South Africa ndokwawaibidza masoko vachitaura vachitituka maaudio acho ese ndinawo ekuti abvekataurwa ndinhingi pamunini uyu akasvika pekuti inini inafofitira zvese zvomutoa zvese zvataura mai vamukura hazvina kuitika ndizvo. handisi kuramba kuti murenje wakauya patinoda pari kuitikwa patiri kuda pari kuitikwa ndepekuti pamba penyu pazva pakauya zvakabatwapo makabvumirana nazvo here 1 2 mazibvumirana nazvo makabva mati what's the way forward. Ndizwei handizivi kuti ndingakwanisa sanangura ndizvoaipa zviro zvakabatwa here pamba penyu. Vane zvawakabata zvakopera zvakabatwa zvabatwa zvamauita kuti makuita sei after zvinhu zvabatwa right. Zvakaitika ndezvekuti wakati zvinhu zvindabata izvi ndo zvanga zviri kusakisa kuti vana vari kurwara kana vadini handiti muri basa nekuda kwekuti mirai titaurira nezvakataurwa nekuda kwekuti makadaidza muprofita because ndakatanga kurwarirwa nemwana achitanga kugwinya kana nekuchikoro ndo zvanga kudini akuita handiti muri basa. Saka zvadaro tikati solution yadini yauya uyu ndakangomubatsirisa panga pasina kuchabatsirana pasefamily handiti muri basa panga kuti wamira nezvake murume uyu baba munini wacho ndakati ndiri kuSouth Africa uko ndikatapa munini ndikataura ndiyo vakatesa pagrupu akati toda kuzwa kuti chiri kumborwarisa mwana wako wamukuru uri muno ndakushamusunudza kuti apa wakatokune munhu akatomuchengetawo unogona kutotiza. Saka zvadaro chii hamusi kupindura panduda tati mimi zviro zvabatwa pamba penyu zvabatwa makabva mati maakuita sei. Zvakaitika isusu tanga tiri kuteedza because zvinhu zviri spiritual handitizvo
saka isakati kugeza zvanga zviri kutaura uyu wacho. Saka pakawa nekupesana mazwa here, pakawa nekupesana, pava nekupesana because uyu baba munyini wanga asipo, wanga aenda kubasa, panga basa ramadzimai, uyu manyini wanga asitoripo, handiti wakasara kumba kwawo, baba ine wana wake, handiti muri kubaswa, nevamwe hanza dzangu dziri panapa. Saka ndo zvakaitika zvacho. Saka way forward. zvakabatwa makabva mazodii tingati hapana chetakazoita bandiri murufa chikonzero chakaita kuti pazoshayika zvekuita panga pane matukano. Uyu baba munini akazosvika pekuti tidini even kana kubaya nefuti ndinomubaya kubaya inini nefuti handiri murubaswa. Saka inini ndada kutyirawo upenyu hwangu hapana zvatakazoronga zvatakuita inini sinzi mabhuwa zvinhu makazviwana zvinhu zvinhu zvakabvaka pamaberi tauri pedzisai zvamakadii zvamakatara zvikuuraya naizvo hakuna munhu anombofa sii chatakatarisira kuda kuti problem iperi. Saka kupera kweproblem kuprosida neayo kusvika yasvika masvika pairi kuperera anzi zvefuti nechii chimboisai pasaidi chimboendai kuti zvakabatwa ikotoko tombodhira nazvo kana kuri kupiswa kuita sei nezvinoda kuitwa zviite sei zvipere because handitoona patikutika zvakabatwa then what zvabatwa then what mamadi vamoti hatina kuzoita anything aiwa saka inoizi problem yenyu hainopera problem yenyu munoona mamurichi muinani inoramba iripo asi vakakonzera kuti pawane kusazoramba tichienderera mberi nekunhingirika nekugadzirisa ndiwo awacho wanga wakukonzera. ndosakandati imimi honzeri awarapa imaisungaini nakwamuninoti sungai israel uyu arikutaura kuti imimi mufanirwa zvakudei mama kutaurisa mabudii ndozvakazokonzera kuti sadii tisaende mberi kuti pedze chii nyaya are you ready nhasi motikati nhasi mono nyanga iperi inini kutaya kudai ine handinoda mudziko bai saka nhasi munhu amamudziya naendera samurenji imimi munhu samurenji mamukwirana nezvaakakuita zvacho inini hangu ndanga ndisikuzowirirana nazvo pamberi pacho sei ndandisichazowirirana nazvo waiti ichitaure handitika wakatsanangura achiti ngotumba kedu kune utungamiriri handitika wakatsanangura achiti pane wanga wachiklema kumashure kuti bhuku rakanga rineani redu handiti murubazwa but bhuku pane here arimboklema bhuku izvo izvo izvi hapana. saka nyaya bhuku irimbodetsa ndirikutaura zvataura mainini asi wataura here achizosvika because ndikutinika ndikutoshamisika because there's no one handiti bhuku racho haritoripo handiti asi muti kuri kurayirana bhuku pane here ane bhuku racho izvozvi hapana rinani hapana saka muri kurayira chamuri kurayira muri kurayira chiiko muri kurayira hapana uri kuuraya munhu ba hapana uri kuuraya munhu handiti hapana uri kuuraya munhu. Saka isusu tonga tiri panguvani redi kuti tongatogadzirisi zviri kunesa zvacho toenda kurini kogadzirisa ndozvakutaura imi baba menera nani ndimaikuru muchibva muno chipedzisai process yamakatanga wakutaura zviri kutaurwa asi chakakosha zita ndinonzi Henderson kuti ndiri chikumbisirwa mao right nawe uri kutaurwa namaikuru namukoma zviri kuizwa ngatingosiye pane kubatwa uripo ndona urwo mukoma uri kuzi wakabata akabata une chaakabviswa kubhurukwa unoti mubobobo. Saka isi tinoda kuziva kuti mubobobo sedare mubobobo chii hausi kurombwa here. Number 1. Number 2, takaungana semhuri kudai
vari kubatsirwa tese sefamily matambudziko asere. Umwe akazorwa upfu mumusoro zvinorevei. Number 2. Number 3, pafamily tree mukoma wakabviswa. Toda kuti wandipindure kuti Caston wakabvisirwe pafamily tree. Iyayo sabu. Handiti. Ndosaka ini yekutanga baba. Ngeti kupindure. Urombwa anzani mbobo urombwa baba. Murozvizwa. Urombwa baba. Saka urombwa why? It's because munhu ari kuenda kuzipa simba kotsvaga simba rekuti anokwanisa kurara nemukadzi waafunga kuda kurara naye nguva yaafunga kuda kurara naye. Saka izvozvo ndizvo ndakati tiri muno magara erekera izvozvo anokwanisa kutoisa iye musikana ravo musikana wazvo kuzwa mwiri wake rukukutu wezozwa kuti ndiri kufambwa panapa asi munhu ari kumufamba ari wotopedzisira musikana wakuda woenda wotoona watota sei asi ndibambo yakagara pacheya watosenza chii akaona kuti mai akagara vanamai akagarapo wobva atochiwa vati uyo tiri muno takatogara tiri muno iye wadiniye uriziya uri bhisi ondozwa mai uriapa kuti maiyo haachagarisiki shizani izi ati chii baba watoita basa rani kuzopedzisira maiona mai wabuda nyakata watoti ndo chii ichocho munhu anoromba kuda kurara newakadzi nyange wasiri wake ati isaini yeruchiwa munhu ane ruchiwa kana kuti munhu asikagutsikani nemukadzi wani ngozi munhu kana akaromboka anokwanisa kuchaya kana 15 munomu tiri munomu tiri ndakudai dandisarira pe15 wakadzi vanonge vachema unomu ndo urombo. Saka uyu kana akatobviswa urombo mubhurugwa handiti kana akatozwa ndizvo iri pamwe vakabviswa sekuti mubhurugwa zvakaitika chandokufarira pamuri bambuka ndichoti muri munhu ada kutobatsirwawo handiti muri munhu ada kutobatsirwawo kuti zvinhu zviite sei zvinaki because kana chakatobviswa mubhurugwa hanzi kutanga tinongomwe takatoita panze apo uri kutondera umwe murume kwandisa satani yes yekutoti pauyu pacho pazvumbwa pakatoburiswa kakakamba kakatone mazita evakadzi vese matageti vakabviswa handiti saka izva isi zvinhu zvirikwaizvo zvisingabvisiki chinhu zvinobatsirika zvinobvisika handiti sekutaura kwatiita madi mambo ototi injini yakabhudhunurwa saka izvozvo wanoma usasamutyero wanoma asi chakudiwa kuita sei kuti chakatanga chichiite sei chipedziswe kuti zvinyatse kuonekwa zveshuwa chingabasa nyii kana paine zvimwe zviripo pamusoro peizvozvo handiti zvibva zvaongororwa zvobva zvatariswa zvobva zvadii futi zvobva zvagadziriswa zvinhu zvonaka ndandikumbira kubvunza iye apindure ega tiizwa tesingenzewa dzina mudini kuti uri kuda here zviro izvi wabvuma here mhosva yake kuti wakabatwa nembobobo dare rese richizwa inini ndandokuda kutaura pekuti ndinoda challenge yandinayo izvozvi nditi musechitatu mukomana wangu wakabuda paumba handiti ndizvo kutaura zvekuitika kusaiti kwangu mukomana wangu wakabuda paumba mwana wangu ne20 years uri apa abuda paumba akabva angoenda takafunga kuti pamwe munhu aenda kunyume hatitika chitatu haana kuuya manhiracho china haana kuuya manhiracho
chishanu haana kuuya manhari kumatupa pasi 12 kuti anga makusenano dzangora 8 minutes past 12 takazofonerwa tichizi mwana uripi kazi munoziva mukomana unonzi Richmond ndikati Richmond mwana wangu kazi ari kunyazura ari kuite izvi kazi tandomuona ari kufamba kudzimba dziri ikoko handiri muruba pane chakatora kazi hapana tiri kutya kuti pamwe anogona kuzorepa vanhu because zvakutaura zvichinyatsa kudini ba kutsarukana ba ndobva tachiti ndazotuma sekuru wandatuma kuti endaimo ndini endaimo patakafonera nawo munhu wacho ndikati endaimo mire panyanga 10 ofu apa iwo mukwiza mukombe musazoenge achidzika ba bhozi hatisazoti bhozi akatombogwara nepfungwa saka takachiti vachizouya watouya wazotambirwa bva azouya izvi watouya ndatouya naye kunokwacho saka inini ndiri position yekuda kubatsirwawo nefuture yewana wangu because wana wangu ndio future yako munhu saka mwana wanyu wati wapana uri panapa no tikuti isusu bambwa nyaya yedu yemwana wenyu yanga isiyo nyaya yanga iri kuenga iri kuti pane zvemusha zvinhu zvamakatanga zvamanga musati mapedza ndosaka tari kupedzai chii zvamakatanga andira vheri mavabatsirana makangodaro mavabatsirwa kuti nyaya yechii yemwana nyaya dzidzo dzadii ndakobvunza wangu munin'ina wangu hatiti ndizvo mainini nemunin'ina wangu muri pano muriwo redi here kundibatsirawo maproblems ari kumba kwangu inini kuuya kudare kutorwadziwa ngemwana yedu ngekuti hawadi kuita kubuda pachena wari kutorwaa nditori redi saka kutouya asi mari yangu ndikuidawo mari yangu ndakavashandisira kuti vabatsirwe kuda ndinoda asi chinoshupa ndechekuti mukoma unogona kuzovhuma pano asi pakuzozi ngapabhadharwe mari unodai kutoita maoko haana kana sendi raanobvisa uyu ngapindura imi bambo awanhu vari redu kubatsirei zvivabatsira zvibatsirana semhuri zviri kunetsawo mwana zviri kunetsawo uku zviri kunetsawo uku zvese zviite sei zvibatsira asi chiripo ndechekuti munhu wese kana aisa dhora iwe isawo chii dhora ndochichemo chiripo but otherwise hapana chii hapana nyaya saka nyaya iri kunde kuti imimi makuti zvakatangwa nani ndiani murechi hanisi apedzi zvake zvakadii zvakatanga andira kana muda kuzoti mabva ipapo muzoenda futi nechii kunomwe yaimwe chii stage kana asi anokwanisa kubatsirai zvese kubva wokubatsirai chii zvese saka the choice ndeyani ndeimi haisi yangu yangu yes ndikumbirawo nekuti apo kutomira kudai kuti zvizosvika panguva nekuti sedzosvika kudai ndakatokumbira kuna samurenje wacho ndikati samurenje ndaikumbira kuti mungu muzuriwe pachini padare nekuti hondo yadzinosangana nadzo ndimuri kuzviona saka taizodawo kuti munge muriko kudare ramambo tichikumbirwawo kuti dare redu ridini ripedziswe nekupiwawo wekuzvizoenderere mberi ngekuti pakazoita anofa kana kuita sei moti vanhu varoramba kubatana zvinozozi imimi hamuna chamunodini chamakashandapo yesi muri kudini muri kuedza asi vanhu varoramba kudini kubatana saka vanonga vaona apa ini handina problem izwai zvandoita mashandiro andoita kanaini zviita ini mashandiro andoita inini ini changu chete kwaidhirika kuti nyaya yako yawataura inoda kuzobatsirwa nechii nachiremba nesvikiro nechii asi choice yechii yachiremba nechii is not my choice, it's your choice. Saka mukatobvunza munhu ari kuziva kuti uyu anotombozwa wamwana tokuzoaa asi tandozechoto unobatsira kuti chii saka imimi kana muri samurenje anokubatsirai handiti zvakwamuri muti muri kuenda naye kumba kwenyu here ari kubatsirai kumba kwake here muda kuti mubatsirwe pasi pemusasa here panaro choices ini chandoda chiti muite sei batsirwai kana munokwanisa kuti mapedzana vamurenje moti akati kuzwa futi uyu muri apo kuti izvo ndezvani
saka chiendai mudecide kuti pai yes since paine urombo kana kuti mubato boko unenge wakatoenda kwawakaenda zvabviswa zvinoripota kumuridzi kuti ndabviswa zvinoda kuzoripwa saka iye mukoma ngaatitaurire kuti wakatora kwani zviro zvinoitwa nezvinhu zvinhu zvikatobviswa pamunhu iye anenge abvisa ane madzorere ane zvimwe zvacho hazvidzorerwi zvinhu zvokuti zvinongobviswa zvobva zvaraswa chinhu chinodzorerwa chinhu chamunenge mapinda mucontract nechii neapa kuti iwe washamwari ndiri kukupa 3 years uchishandisa chii chinhu ichi 3 years dzikakwana you come back nechinhu changu ichocho handisi ndobva ndatora chii chinhu changu kana uda kurinyuwa contract wobva wadii worinyuwa chii contract zvimwe zvacho zvokuti kana wakupiwa uda mushonga weragi uyu unongozoenda une indefinite chii period kuenda kana zvazokunetsawo wodii chinozotozoona vanhu vangu mushonga yaragi wakazochinja kuita nyoka wakazoita kudii is because munhu anenge agarisa nacho kakawanda obva azokanganwa mhiko paruzi famba nebheki urikufamba nefront paruzi famba neside haukufamba nefront adoa izvozvo zviziva zvakutanga kudii kudiringa mai aongoa saka chiripo ndechekuti izvi zvakaita senge izvi kana akabvisa anofanira kunge achiziva kuti kana ndazvibvisa ndinozviita sei yes haambobvisi chaikwanisa kubvisa chitazauzakuita sei hazviti kana iye maaipa papo akabvisa makutaura iye wachachataura kana paine mhiko yakapiwa kuti kana wakubvisa zvinhu unozviita sei anokutaura izvo zvaani zviri mandiko ndikukumbira kutaura chana inini ndakazwa kuti samulenje kutaura zvakataura samulenje wakati makadaidza muprofita madaidza muprofita hamuchandoziva kuti ndiani anditika mukacherera zvinhu saka zvinhu zvindo zvachinja ndo zvakataura anditika ndo zvachinja ndo zvaakunetsa panapa ndosaka chiendai mnasa murenje wachipedzi chiendai bye bye chiendai